Zvakatangira ndiri mune rimwe group apo pazvakanzi vakadzi vanofanira kuti vange vachikanda mapictures avo mucomment section. Iri igroup recreation dating rinowanikwawo pafacebook. Saka group iri harisi remazimbabweans as such. I think maadmin acho anenge ekunigeria. I think so, because ndakazosangana nemurume munigerian uyo akange achigara muSenton. Izvi ndo zvakazoitika kwandiri mushure mekunge ndazoenda kumba kwake munigerian iyeye. Ndakange ndatokanganwa nezvaro grupu iroro. Ndakapindamo mugroup because ndainge ndichangobvawo mukurambana nababa vemwana. Ndigerewo munomu munyika yeSouth Africa. Kuuya kwandakaita kuno kuJoni, murume wangu ndiye akatanga kuya kunoku kuSouth Africa. Makange muri mugore ra2014 achindisiya nevana kumusha. Akati andisiya akaita about 2 years akange asingadzoke kumba. Saka ndakange ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda akange ava noumwe munhu waainge ava kugara naye muSouth Africa. Ndakazoita zvekukwereta mari. Mushure mekunge ndakwereta mari ndokubva ndachizouya kuno kuJoni. Ndakasvika hangu ainge achigara ega, but kugara kwacho kwaainge akaita kwainge kusingafadzi zvachose, because ainge achigara kuita kunge squatter chaiye, because vaigara mumaprazi. Vainge vakangoitawo zvekungopiwa pekungovakirawo zvimugugu zvavo nemurungu muridzi wepaprazi pavainge vachigara. Saka pakange pasingazororwi. Murume wangu aishanda kune mamwe maprazi ainge ari padhuze nepaprazi ipapo. Asi weekend, Saturday neSunday, kana kuri kunzi hamusi kuenda mutauni kunotenga zvokudya, munenge muchifanira kuti munge muchishanda paprazi remurungu. Saka yakange iri sort of like win-win situation kuti murungu aiwana free labor apa achipa vanhu pekugara. Zvainge zvakaoma hazvo kushandira mahara Saturday neSunday. Sunday ndo pamaizotochaisa kuda kuzvima 2 ungagoenda kutauni kupi, because mutauni mashopu anenge atovharwa kuzvi3 apa kunzvimbo kwacho kwainge kuchinetsa transport zvisingaiti. Saka takange tava vanhu vainge vava kungogara vachingonetsana. Upenyu hwemumaprazi hwemuchikomboni hunoti netsei. Zuva nezuva vanhu vaigara vachingonetsana mumaprazi imomo. Saka neniwo ndakati ndasvika pakange paine vamwe vakadzi vakange vasingandifariri, vaingotaura zvavainge vachinzwa kuda. Vamwe vainge vachitaura zvekunyepa about murume wangu. Saka murume wangu akange aine dambudziko rekuti ndaiti kana ndikamuudza kuti zvanzi naNingi anga akanzwa ndichinyeyewa, awa anenge ari makohwa evanhukadzi. Kunze kwekuti iye ange achimira neni, aibva achizotanga kumira nemunhu iyeye wacho uyo wandinenge ndamuudza kuti ndanga ndichinyeyewa naNingi kana kuti kubasa ndanetsana naNingi. Obva anditi ndini ndisinganzwisise. Aida kuti ndinge ndichipa respect vamwe vakadzi vemuprazi imomo. Saka takazosvika pakunetsana too bad. Iniwo ndokubva ndachizobuda muprazi ndikatanga kugara mulocation. Mumalocation mandainge ndava kugara, kuti zvinge zvichinzi ndararama, ndainge ndichitawo zvemapeace job. Nguva zhinji ndaita mapeace jobs mumaIndia. Saka nekuda kwedepression, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achabvawo mumarriage apa wava kugara uri wega, ndakatanga kufocusa more on online dating. Vamwe vanenge vari vemunharaunda mandinenge ndichigara ndo vandaizongosangana navo, but ndakange ndisina ma-intentions ekuti ndakange ndichida kuti ndenge ndichizodanana nemanigerian. Saka group iroro rakazoti raisa notification, andokubva ndaona kuti painge pakanyorwa kuti vakadzi vange vachimboita zvidavado mucomment section. I then chose one of my best pictures ndokubva ndarisawo mucomment section. I think rakawana malikes akawanda kubva kuvanhurume nekubva kuvanhukadzi, because ndainge ndakaritorwa neprofessional camera mushure mekunge ndichangobva mukusvika. I think it was my first salary pandakaendeswa mutauni nemurume. Ndakange ndakatotengerwa hembe dzakanaka, tikabva tatorwawo mapictures. Saka pane munigerian akazouya kwandiri, but munigerian uyu handina kunge ndakaziva kuti ainge ari munigerian. Ndaingofungidzirawo kuti munhu wekumusha. Takati tichitaura, nekuda kwekuti zita rake rainge rakangonyorwa kunzi John, ndikati uyu ndewekumusha. Saka takazotanga kutaura paWhatsApp. Kudanana kwedu kwakange
kuri kwema-hours because ndakatanga kufambidzana naye wakange uri musi wechitatu. By Saturday ainge ava kuti anoda kuti ndinge ndichiuya kumba kwake kuSenton. Ndakange ndakambonzwa nezvayo nemurume wangu achitaura nyaya yekuti akamboenda neumwe murungu pavainge vachienda kunoita peace job kuSenton, achiti kwakanaka chaizvo. Saka ndainge ndava kutoti ndiniwo here ndinokwanisa kuti ndinge ndichizowana munhu wekufambidzana naye anenge achigara muSenton. So I was very excited. Handina kuda kumboita due diligence yekuti ndimbotanga ndanamata. Uye zvekare sezvo tainge takasangana mugroup reChristian dating, ndaitarisira kuti achange achizova munhu wekuti anenge achida kuti titange tambosevana first, but zvizhinji zvaainge achikumbira kubva kwandiri they were non-Christian like. Ndakangoti sezvo ari munhu andifarira hazvinei hazvo. Akange achida kuona zvose pakange pasina problem kusaidi kwangu. Ndakange ndava kutoona ndatova mumari because airatidza kuva munhu ainge aine zvimari zvake, achinditumidzira motikari, imba, uye zvekare achindiudza kuti ainge achiita zvemabusinesses. Handinawo hangu kuda kuzobvunza kuti mabusinesses amunoita munoita mabusiness a. Then zuva rakati rasvika, wakange uri musi weSaturday, makuseni akandifonera akanditi chigadzirira. Akabva achizonditora Joburg dzakange dzava kuma past 11 tichizoenda kumba kwake. Takati tasvika muSenton, I was very happy because ndakaona kuti munhu anogara zvake kunzvimbo kwakanaka. Kune vanhu vari kunzi they are living life, nesu zvedu tiri kungorarama. Tasvika pamba pake. From the outside nezvandakazosangana nazvo mumba zvakandishamisa. From the outside ndakaona motikari dzakange dzakapakwa, mabenzi aya mazikombi, mabenzi anodhura, uye zvekare nemotikari dzisingaverengeki, maziRange Rover, maziJeep, mazimotikari mahombe ega. By then ndainge ndava kutoziva kuti muNigerian. Saka ndakamubvunza kuti sei wakandivanzira, ngauna kuda kundibudira pachena kuti uri muNigerian. Akandibvunza kuti pakange paine problem here nekuda kwekuti ndainge ndichidawo mari. Ndikati kwete, ngapatomborina kana problem. Epano pakuzoti tapinda mumba mukoma, pakangoitika sort of like a flashback, kuita sekunge ndakange ndiri munhu ainge atombogaramo mumba imomo. Saka flashback yakaitika iyi, ndakange ndatogarwa like I was possessed nemweya wechipoko chemukadzi muSouth African uyo akange ari the first wife akaroorwa naye muNigerian iyeye. Saka akange atondiita possessed by then. Zvakange zvava kuitika kwandiri I could not even understand. Tapinda mumba, mudining macho makange mungori neTV yainge iri kumadziro nechiya yeplastic, aya maparty chairs ekuti kana muShoprite unokwanisa kuitenga kana ne100 ndiyo yainge iri mudining. Zvakandinetsa, ndikati munhu uyu, ndakangoti sezvo akange ari munhurume maybe, asi ndakazoti ndichitarisa pafitted kitchen unit ndakaona kuti pamusoro pakange paine hari yainge iripo yakabuda chiutsi. Pandakaramba ndakaitarisa, iye akabva andibata akanditi let us go to the bedroom upstairs. Akandibvunza kuti kasi painge paine zvinhu zvandainge ndichiona here. Ndikati why? Akanditi because you are scaring me. Takabva tachizopinda muimba yemukati. Ndaitarisira kuti ndichaonawo muine property, asi mukoma pasi pakange patongori nezvigubhu zvemvura. Akati imvura yake yekunwa, no cup no nothing. Ndakaona mubhini kuti makange muine zvimakelite zvakawanda. Akati iye kunyangwe order chikafu chavo chekuNigeria anongoita zvekutongo order chinenge chakabikiwa nechekare pane kamwe karestaurant. Mubedroom makange mungori nekasingle bed nekametress keblue. Saka akabva ati tinge tichizorara. Takarara zvedu, but ndakazopepuka pakati peusiku ndikaona kuti mumba matainge tiri makange mapinda umwe mukadzi. Saka pandakamuona mukadzi iyeye handina kunge ndakaziva kuti chainge chiri chipoko. Ndakazotozviziva izvo mushure mekunge ndarwara. Mukadzi uyu akapinda ndokubva atanga kutsvaira. Saka ndakazoti ko imi muri kuitei? Nigerian boyfriend yangu ndopa akabva achizomuka akandibvunza kuti what is wrong. Ndikamuudza kuti mumba makange muine munhu ainge apinda. Saka pandakapepuka ainge ari busy achikorobha. Makange muine kamwe ka2 plate nekapantry ainge akamira
pakapantry ipapo achita sekunge munhu ari kubika, but akange asina kana hembe dzaainge akapfeka. Saka akazofamba akabata mutsvairo wake wehuswa, ndokubva auya akabva achizotanga kuti tsvaira tsoka dzedu takarara pakasingle bed kaya. Saka ndo pandakabva ndachizomuitira hasha, ndikabva ndati kwaari, ko imi muri kuitei kuti tsvaira tsoka dzedu? Mupfungwa dzangu ndainge ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda akange ari hanzvadzi yemunigerian wandainge ndiinaye. So boyfriend yangu ndopa yakabva yachizomuka akabva andibvunza kuti problem chii. Ndakamuudza kuti mumba makange mapinda munhu ainge apinda mumba, akati no, hamuna munhu arimo. Saka the next day akazondiperekedza ndikadzoka kulocation kwandainge ndichigara. Akabva andipa mari yaakandipa mukoma, ndakarohwa nehana. Akanditi uchazongoverenga zvako mari mushure mekunge ndaenda. Mari iyoyo mukoma ndo yandakashandisa. Ndingangoti ndiyo mari yaifanira kunge dai yakazoshanda parufu rwangu. Saka akanditumidzira mari ari ma-e-wallets akasiyana-siyana, then ndokubva andipa imwe mari. Ma-e-wallets it was 12,000, then cash yaakandipa it was 25. Ndakange ndisingazivi panguva iyoyo kuti ndo mari yose iyo yaainge andipa, but yakange iri muenvelope yered. Ndokubva achizonditi ndige ndichizosara ndichiverenga mari because he was rushing to Durban. Achingobva pamba pangu mushure mekunge ndaona kuti mari iyoyo yainge yakawanda, I was so excited. Mukoma ndakatorara pambedha, saka ndakati ndichida kumufonera so that I can thank him. To my surprise, phone yemunhu haichapindi. Ndikati ameno maybe he is busy, because ipapo akange atoti I am driving straight to Durban. Saka dzimwe nguva ndinokwanisa kusazobatika pamafoni. Handina kuda kumucheka paWhatsApp same time because ndakange ndisitomborina kana time yeWhatsApp nekuda kwezvainge zvichiitika panguva yacho iyoyo. Ndainge ndava munhu akange atori nezvimari zvake. So mukoma ndakabva ndachizoti ndaenda ndikanotora mari ma-e-wallets aya. Ndadzoka ndikatanga kucreata ma-orders angu. Ndakaita 2 days ndichicreata maorder ndichitumidzira mari kumusha kusvika limit yangu yemukuru yakwana. Amai ndainge ndavaudza kuti vange vachitenga mombe dzandiinadzo ndine 5. Mombe idzodzo dzakabva pamombe 3 idzo dzandakatenga. So far mombe dzandava nadzo i5. Saka after ndatumidzira mari ndopa ndakatanga kurwara. Painge pari pakati pausiku. Ndakamuka ndichinzwa kurwadziwa mudumbu mangu, but pandakange ndakarara ndakarota paine umwe murume uyo akapinda muromo mandainge ndivete akatanga kurara nini. Murume uyu chakandisamisa paari ndechekuti aitoita sekunge munhu ari real. Pandakazoti pati kumuka ndo pandakataka kunzwa kuti mudumbu mangu mainge muchirwadza. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichazoita right, but handina kuita right. Ndakasvika pakutadza kana kufamba. Ndakazongoita zvokungochema. Vavakidzani vangu ndo vakazouya kuzonditarisa. Ndokubva vaona kuti ndainge ndakangorara pafloor, ndakarara nedumbu ndisina kana kupfeka, because ndainge ndichinzwa kutsva zvisingaiti, ndichiitira kuti chando chemufloor chinge chichindi-tonhodza kurwadza marwadzo andainge ndichinzwa mudumbu mangu. Vakabva vachizodaidza ambulance ikauya. Vakadzi vainge varipo vakandibatsira kupfeka. Ndakange ndisingagoni kana kuita anything. Ndo pandakazomuka ndava kuchipatara kutanga kubvunza kuti kundiripi. The mysterious thing that happened mukomanashi, foni yandainge ndichishandisa yakashayikwa. Handizivi kuti yakabiwa here pandakange ndiri muchipatara, because ndakaita maybe close to 5 kana kuti 6 hours ndiri unconscious, ndisingazivi kuti ndiripi. Saka pandakamuka chinhu chandakatanga kufunga was my Nigerian boyfriend. Ndakange ndichida kumuzivisa because ndakangoti hii achati zvimwe kuda ndiri kumuchita. Ndakange ndiine fear kaya kuti ndazviwanira mbinga, manje achange achizonditsvaka asingaoni ndichidavira macalls ake, akafungidzira kuti maybe ndiri kuita zvamaboyfriends. Kunoti foni ndakange ndisingakwanisi kuiwana. Pandakamuka ipapo it was during visitation hours. Vamwe vanhu vemulocation, vamwe vakadzi ndio vainge vatouya kuzondiona, because mulocation mandainge ndava kugara ndakange ndisina hama. Nechimiro chainge chiripo vaitofungidzira kuti munhu uyu
tinogona kutosvika tichitoudzwa kutoti atofa because vainge vandisiya ndisingagoni kutaura kana kuita sei. Saka ipapo pavainge vari muward mandainge ndiri ndakatanga kunzwa vanhu vainge vachitaura shona vachiita noise zvekuti nzeve dzangu dzakatanga kurwadza. ndo pandakanzwa voice rakadanidzira kuti iwe dzoka nguva yako haisati yakwana. ndokubva ndafunduka. The first thing that came to my mind was my Nigerian boyfriend. zvadaro ndakatanga kuchema ndichitsvaka foni yangu. vakandiudza kuti vainge vandisiya nayo foni but vakange vasiri sure nazvo because manesi akauya vakatsvaka everywhere but foni yangu haina kukwanisa kuonekwa. ndokuluza kwandakaita macontacts emurume iyeye. Saka ndakakwanisa kuzopa vamwe mother avo vainge vauya kuzondiona mafoni numbers amai vangu vakatanga kutaura navo. ndakazotoita zvekutotuma munhu akanovhura pandainge ndakawandisa mari kwava kunditengera foni mupepo. pavakazodzoka kuvisitation vakandipa imwe foni. Saka ndakaedza kuti ndige ndichiloga muakaunti yangu. ipapo handizivi kuti chii chakaitika. kusvika pari nhasi akaunti yangu haina munhu ari kumboishandisa but kana ndikaisa even mapassword andinoziva hameno kuti chii chinoitika. ndinotomboedza kuti ndige ndichireceiva code zvinoramba. ndakaedza kuverifya in each and every way because pandakaona kuti handichina mafoni numbers emunigerian ndatochinja sim card. Saka ndakaedza kuti ndinge ndichiloga in mufacebook sezvo nhamba dzake dzainge dziri kuinbox. akaunti iyo yomukoma ndokutongwanyangarika kwayakaita to this very day. handina kukwanisa kuzomboita communication zvekare naye munigerian. fine paya ndarwara. munoziva munhu unorwara zvekuti vanhu vanosvika pakutongokumanikidza kuti unge uchienda kumusha. nekuda kwezenophobia ndakazongobudawo muchipatara because ndaiona rafu dzacho dzimwe dzandainge ndichiitwa but ndakange ndisati ndanyatsokupora. ndakazvishingisa when I was discharged ndikambogara mulocation but vakasvika pakuudza amai vangu kuti mwana wenyu arwara dai mauya kuzomutora. saka vakabva vachizokumbira vamwe sekuru avo vakazobva kuBotswana vakauya vakazonditora muJoburg vakabva vachizoenda neni kumusha. rwendo rwekubva muJoburg kudzokera kumba rwakange rwakaoma. mukomanashi vanhu vachitenga mafast food avo ndaita sekunge ndicharutsa. apa ndainge ndaonda pamazuva avo andakagara muchipatara ndisina kana appetite. ndainzwa kuti mudumbu mangu makange muine chinhu chaitamba kuita sekunge munhu ainge ari pregnant. ndairwara ndainge ndakaonda but dumbu ndiro rainge richingokura kutoita sekunge munhu ainge atova kuma6 months pregnant. vanhu vainditarisa nekuda kwekuonda kwandainge ndakaita. I guess vaingoti uyu anenge ane AIDS chete. takazoti tasvika kumba mumasvingo ndikaendeswa kumba. amai vangu vakachema vakandibvunza kuti chii chainge chaitika. ndakambotanga ndichavanza. ndo pandakazosvika pakuzoudza umwe munin'ina wangu but cousin sister ndikamuudza kuti ndine munigerian wandiri kufambidzana naye but pane chakati nechakati nechakati zvakaitika apo pandakaenda kumba kwake. I think kuti anogona kunge akandigadzira. mupfungwa dzangu ndakange ndichiri kutozviblema kuti maybe kundigadzira sezvo ndisingachabatiki pawhatsapp maybe ari kutaura neni kufacebook zviri kuramba. ipapo handizive kuti ndakagadzira maprofile mangani ndichishandisa the same name kutonyora nepamaprofile randinenge ndagadzira kuti I'm looking for you. iniwo ndaiti kana ndikaedza kuti ndinge ndichiseva maprofiles ake mamwe andainge ndichifungidzira kuti ainge ari iye ndichishandisa zita rake but kwakange kusina kana response kana ndatumidzira mafriend request maybewo ndevamwewo vanhu but vairatidza kuva manigerian. saka ndakange ndiine confusion uye zvekare ndichitozviblame kuti maybe kwaari ikoko he was worried or akangofungidzira kuti ndakapa agold digger mari akabva atondibloka. fast forward ndakaramba ndichingorwara. makuseni ega ega ndaimuka ndichirutsa ropa. vanhu ndopa vakati zvinhu zviri kuitika apa hazvisikana normal because ndainge ndava kutongogara ndichinzwa sekunge munhu ari kuda kufenta nekuda kwekungogara ndichingorasikirwa neropa rakawanda. saka vakabva vachizoenda neni kune vamwe madzibaba. madzibaba ivavo ndinoda kuvatenda because vakaponesa upenyu hwangu. madzibaba ava dai kwanga kuri kunzi munhu anoita zvesocial media vangadai vakaita mukurumbira
patakasvika pamba pavo madzibaba ivavo pakange patori nevanhu vainge varipo 3 vainge vachangobvawo mukusvika zvezuva iroro. Vose vakange vari vanhu vainge vachitopenga. Saka vakazotanga kundibatsira, vakabva vapatsana ngudzo dzekuti muNigerian iyeye uyo wandakasangana naye pasocial media, kunyange zvedu takasangana mugrupu reChristian dating, hanzi anotopinda mumagrupu iwawo eChristian dating. Izvi anozviitira kuti kana asangana nemukadzi anenge ari mukristu hauzombofi wakafungidzira zvakawanda, because unongoti naiyewo mukristu. Vakandibvunza kuti maimboita zvokumboverenga bhaibheri here pamaidanana pamafoni, because iye handiti akatanga achazviidza sekunge munhu anofarira kuverenga bhaibheri stereki. Ndikati kwete, haana kumbogara ada kuti tinge tichiverenga bhaibheri, but pandakataura naye aita sekunge anotombopota achiparidza online. Vakabva vandiudza kuti ndiye akaita kuti foni yangu inge ichizorasika, uye zvekare vakandipa chiprofita chekuti uchakwanisa kuzopinda mufacebook mako asi zvauchasangana nazvo zvichakutyisa. But chiprofita ichocho hachina kuitika, because vakandiudza kuti uchingosvika muSouth Africa uchakwanisa kupinda futi mufacebook mako. But ndadzoka kuJoni hazvina kuzoitika saizvozvo. Mukoma, ndichiuya kwamuri ndinongoti kune avo vanenge vari single and searching, you need to be very careful, because kunzouko nyika yashata. Unokwanisa kufungidzira kuti munhu waunenge wasangana naye mugrupu reChristian dating anenge atori munhu anenge ari bo chaizvo, but wobva wachizosangana nemunhu anenge akatoromba. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section pakaipa. Anzi takasangana mugroup redating, magroup awa anetsa edating. Zvinoreva here kuti munenge mutori nevanhu vanenge vakangomirira kushandisa vana vevamwe vanhu. Hanzi munhu uyu ndiro basa rake raanoita iroro rekungotsvaka vakadzi achivashandisa. Hanzi ndakazonamatirwa ndikapiwa munamato zvinhu zvainge zviri mudumbu. Hanzi chainge chitori sort of like chitokoloshi chaitokura chiri mudumbu, ndokusaka ndainge ndava kuita sekunge munhu ainge aine nhumbu. Kana uinewo nyaya yako yaunenge uinayo, you can come to my inbox, then you share with me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makaviga uchitupa changu. It was graduation yemwana webest friend yangu. Ndakati kwete mwana uyu afanire kuti ange achizobudirira muupenyu. Zvose izvi zvakatangira pachikwereti. Zvakaitika ndezvekudai, ndine shamwari yangu uyo anogarawo kune rimwe location muno muHarare. Saka munhu ainge achingotambura. Ndakabva ndachizomubooster business rake rechituckshop mushure mekunge auya kumba kwangu achichema achiti mwana wake ava kutoda kutosiya kuyunivhesiti, akange achidzidza paUZ. Saka ndakabva ndachizomupa mari. Ndamupa mari, ndakamupawo grace period, ndikati womboshanda but wobva wachizondidzosera mari yangu. But munongoziva zvinozongoitikawo mubusiness. Akabva achizoti kwandiri, kwazviite here kuti tinge tichiita joint venture. Takabva tachizoita joint venture, but zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka. Takatanga kuita business rekupfuwa mabroilers pamba pake. Tichipfuwa mabroilers kudaro pamba pake, sezvandataura kuti zvinhu zvakazongoendawo nepamwe, tikazova vanhu vakazotanga kunetsana zvekusatomboda kuonana kweupenyu hwedu hwose. Ndakabva ndachizomubvunza kuti ko mari iyai haufa. Mashoko aakandipindura ndiwo akaita kuti ndige ndichimugumbukira. Akati kwandiri, right now uri kundibvunza kuti mari iyai haufa, ko apo patakange tichiita zveproject ndakambokubhadharisa rent here? Ndikati anditi takanyura here muproject redu rehuku? Akati kunyange wakanyura, dai kwanga kuri kunzi huku dzako idzodzo ainge ava kuti huku dzangu manje. Akati dai kwanga kuri kunzi huku dzako wainge wakadzichengetesa somewhere. Do you think kuti waizovaudza nonsense idzodzo here dzekuti
wakanyura, saka wava kuda mari yako back. Mari yei? Mari yakaenda kumarentals. By then tuckshop yake yainge yatokura, and I think kuti akandorova nesabotage because tainge tatobatawo kamarket pakange paine vanhu vainge vachitoda huku, but vanhu ava vainge vari makoronyera, vainge vachida kutenga huku kubva kwatiri. Saka tainge tava kutarisira kuti tinenge tichipfuwa huku dzedu in bulk tokasika kudzitengesa tisingaiti zvedu profit yakawanda, but tichitokwanisa kutosustaina business redu. Saka iye nekuda kwekuti market yake ainge atova nayo, akabva aona kuti munhu uyu haasisiri necessary kuti arambe ari partner plus pamba pacho ndepangu. Ndokubva andiudza kuti mari iya yechikwereti, mari iyoyo yakaperera kurent. Ndikati alright, paripo mari yemubusiness I understand, but pane imwe iya yandakatanga ndakupa, but yakange isiri mari yakange ine nechekuita nebusiness. Akati handiti iwewo kuti unge uchizopinda mubusiness mangu zvakatanga ipapo pakuti wakange uine mari ukazoti wava kuda kuti tinge tichiita joint venture. Ndakati zvekunetsana nemunhu zvinonetsa. Zvino pakuzograduata kwemwana wake mukoma ndakaenda kuRwizi nevamwe gogo. Musafa makatamba nevanhu vanoita zvemanjuzu. Gogo ava ndaingogara ndichingonzwa nezvavo kuti kune vamwe gogo vanoita zvemanjuzu kunoku kumaarea kwatinogara, but ndakange ndisiri interested angu mazviri. Ndakaenda kwavari ndichitotaura navo, ndakange ndichida kungonzwawo kuti vanogona kundipa mishonga yakaita sei, vachindibatsira kusvika papi. Ndaenda paya ndavaudza nyaya yose yakaitika sekukuudzai kwandiri kungoita kuti zvakazofamba so zvikazodai. Vakabva vanditi usanetsekana zvako muzukuru, nekuti uku ndiko kubasa. Vakandiudza kuti manjuzu ndo zvaanotoda izvozvo, zvekuti iwo anenge achitotsvaka vanhu vekukaurisa. Saka vakati kwandiri kana wagadzirira, kana ukagadzira mari, vakandichaja mari dzavainge vachida, then ndokubva tachizoenda kune rimwe Rwizi. Tasvikako vakanditi ndoda kuti unge uchinyatsokuchema. Ngomana acho vakasvika pakundizora Vicks ndisati ndapinda mumvura, vakandizora Vicks mumaziso umu. Munoziva Vicks zvainoita kuti kana wozorohwa nekamhepo unotanga kuchema zvisingaiti. Ndakatanga kuchema, ndokubva vanditi ndinge ndichipinda mumvura ndichieredza misodzi. Vakanditi ndinge ndichitaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Mwana uyu condition yake zvaizvezvi handingatauri because ndinotya kuzozivikanwa, asi pane zvose izvo zvandakataura mukoma ndo zvakaitika, but ndinonzwa ndichimunzwira tsitsi. Saka ndaona kuti mhiko idzodzo dzandakaita pandakange ndiri mumvura zvose zvainge zvaitika. Ndakasvika pakunzwawo tsitsi, kubatwa nemweya wekubereka. Ndikabva ndati pano ndoita sei? Ndikati no, nazviite kuti ndinge ndichiramba ndakamuchengetera chigumbu mwana uyu. Zvandava kuita pano ndezvekudai, ndava kudzokera kuna gogo ndovabvunza kuti vanoda mari kuti tinge tichiita reverse. Chishamiso chakavapo ndechekuti vakati kwandiri manje njuzu hadziite izvozvo. Ndikati muri kuti kudii naigogo? Vakati njuzu kana yatuka, kana yatokutuka inenge yatokutuka. Vakandipa muenzaniso wemunhu anenge akazvarwa nemanjuzu. Kana akatukwa nemanjuzu anenge ari paari, hanzi anosvika pakufa ari munhamo, nekuti njuzu kana yatsamwa hairegereri. Ndokusaka njuzu ichiti kana ikatora, hanzi mwana wako ukachema ngaimbofi yakakunzwira tsitsi kuti mwana wako ndamutora, kunyange zvichikurwadza, njuzu iyo inotongodzipa mwana wako yobva yamuuraya. Saka izvi ndo zvavakandiudza. Ndakati hapana mari yamunoda here naigogo? Vakamboita sekunge vainge vandichaja $500 kuti ndinge ndichizoita reverse deal so that mwana uyu anga achibuda muproblem iyo yaari kusangana nayo. But ndadzokera kwavari vakati kwandiri njuzu dzaramba. Saka handizivi kuti ndotaura navo nemutoo upi vakwanise kuzvinzwisisa kuti ndafunga kuti ndige ndichisunungura mwana we-ex best friend yangu. Of course ndakakanganisirana nefriend yangu, but I don't think kuti zvakakodzera kuti ndinge ndichizobatira chigumbu mwana asina mhosva kweupenyu hwake hwose. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
pakaipa vanzvadzi vedu ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi njuzu hadziregerere, njuzu hadzina tsitsi. Let us try to speak with him mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.